matsaga vanofunga kuti vakapenga stage vanogona kuva vakapenga but ndakapenga timupengi kuita motikari hakusi kupenga kuita imba hakusi kupenga ndeyako ndakapfeka suti yangu ndakanamirira pandiri ndapinda mbao ndopinda nayo chibuda nayo plus ndodiwa nemabhebi maiziya ndodiwa nemabhebi noti mahuri kana da mahuri ndoenda kuairport kana uku kunonzi chiyo kanonzi payapo kuhopely akakukete kwa $2 $2 chi one night kana one round but ndo yacho ndinokuita isbo kana wakapenga ka ungopenga ita zvawaita plus vanoda kusvita vakapenga vachikopera skiri yavasikagone vanenge vachiziva skiri yenyu yakatopenga ende havaikwanisi havana skiri havana inini is one munhu anokwanisa kupfeka suti nchibva pamba pangu nchiozogara pashabhini ndonwa hwawo wangu pashabhini ndodzokera ndoisa suti ndobhandarara saka vakapenga kuita nopfeka suti vane masuti mangani aiwa mastairi avo vanozoda kuita anoti yamairova imimi kudhara ndoyakuda kurova iwe zvinezvi imimi makumberi saka ivo skiri yavanenge vachida kutedzera igayo kuti kuda kutsvaga mbiri nekuda kunzi let me tell you something my friend kunzi fubhu izikanwe muzimbabwe kunzi eko izikanwe muzimbabwe kunzi fila izikanwe muzimbabwe kabhandana aka kajira aka kuti kazikanwe kudonedza bhurugwa ndini ndoyati kutaura kuti ndimakatanga nazvo motikari zina nebasa rezatore I'm driving this kuti eko sha ndakazvipfeka kudhara zvaizvo ndizvati kutaura madminox maizvipfeka kudhara kana mavhesi eneti ava kupfeka zvese zvinezvi ndapfeka original pending from UK noti zvimarara zvavari kupfeka zvimavhesi zvakutengeswa mazuva mane munyarazo kubata 46-year-old man chibaba chacho aiwa ndisi chibaba chimudhara chacho saka chimudhara wemadhara okay ari kufunga kuti mudhara yega akauya pamberi pangu ndomuratidza kuti ndiri mudhara wangu bhozi kana andauya nditenga $25 saka unosvika anditenge maandawe 12 nditenga 1 kune dozen kunotengeswa ari dozen vapana vachera kumaandawe madozen tora for 10 $12 for 6 okay saka chikunetsera hausikona ndiri paintai handikuziziya pane saka urwadzoni mira ukutaure zvaurutaura mira ukugara ukutaure zvaurutaura ndinoshavira handidi gaba gaenda ukutaure zvaurutaura tangotaurira panha yese vanozvitaurwa masmart ebabylon maida kutopfeka zvisina kunyorwa zvisina kunyorwa kunzi shon john zvisina kunyorwa kunzi fubu zvisina kunyorwa kunzi eko wakazozvitarisa manje kuti ndakapfeke chii miraone da kuvaratidza nesuti iyoyo kuti ndakapfeka andawe yei ndopavada kuzoona kuti ubenzi wangu unotangira pasi andawe ndakapfeka ndeye$45 ndakuti varatidza andawe ndakapfeka ndeye mari mirako vaneona andawe ndakapfeka kuti ndeye mari you go boss
muri kuiona Hugo Boss tenderera iso toni ayo uko kwanyatsonyorwa hataigetsa vaigetsa vaiona yaoneka naamerican eagle handiti $45 Hugo Boss original noti zvavo zvemapenzi noti kutenga Hugo Boss $45 yandakatenga zvavo zvekupenga bhandi rangu Space Adams zvese zvakangodai ndoubenzi wangu mudzimadi minox ndoubenzi wacho iwo handinyatsopenga zvekuvhurika handivhurika kuvhurika handivhurika boza ungamupfeke sutu kaye mari yakawanda ka oba upfeka kaanza ka $2 hazvibalansi hazvibude right saka yebirthday muchasimudzira kana celebration iriko rini futi celebration tatotanga okay tu mangwana usvikira mangwana but zvavasingazive zvokuti usapfeke chinhu chinodhura kunze mukati usina kurongeka ukunzwa munyari wacho rongeka kwese usadhiraivhe motikari yakanaka une handawe yakaboka kuzvinzwa handawe inyowani brand new handawe yandakuratidzai maona kana magara angu kana ndogona kutoadvertise Hugo Boss waizvinzwisa Hugo Boss vanozviziva vari kuzviziva vanogona kundikuita chibenzi ndakavaratidza handawe but ndeyangu ndeta zvandinoda nayo ene ndikutorwa vhidhiyo ndeyangu handiti ene ndikutorwa ndiri padheni peshamwari yangu ndo panonzi papi pamwe paclub wedzera okay ndikutorwa vhidhiyo ndeyangu handawe ndeyangu suti ndeyangu ndakapinda mbava bhebhi rinoona inini harione motikari malyrics ndeyangu indakapinda mabhebhi ndovataura zvinonaka mavocals wobo handidiri webhabhilani okay pangandaenda passport iyaya passport iyaya kai ndocanada kai kana vasina kunyatsoiona varadzei papicture unozoti wakangonhonga hati nhonge ndiye murastadisaika chigunwe kakavhara fesi aiwa tiri vhare fesi hayabuda dzokerai nyuma mashure hayabudaona zvo zvakawanda nai right saka kana makuona takufamba nezvinhu ukoshwa hwakadai zvikureva kuti tiri kubva ku handiti kavasajairira panopfekwa handawe $45 isutu yemumwe munhu atoenda kubasa atobva atotengera vana vake muzimbabwe muno atotengera vana vake rofu akatenga sutu ye$50 mutaura ini ndakangotenga iri andawe chete saka ungapikise izvozvo ina handinwe zvibhodhoro vanonwa zedi kaso kana chibuku super I support my country 100%. I support local business 100%. Vanoswera vachitorwa mapicture vari kumonomotapa kuVictoria Falls hasatina kusvika but ndichakusvika nguva yedu ichasvika asi mari yavo yakapera havatiratidze painopera yangu yakapera ina handina mari the $20 yapera ndakudzoka ikoko fire coming for you